kumbiro kuti mutipo protection yokuti vazive kuti my youth nokuti hakuna employment kunze uko isu we trying to be self employed atizi vanhu vanoti kwanzi tikashata tosha atidunya kurara tokunorora naye asi tiri vanhu vanoda kusenza because potential ne ability tinayo aiwa jeda kuti tikugadzirisire nzvimbo dzenyu dzekushandira pane zvinodiwa marequirements andiwa nekanzuro todzidzisana kutaura nekanzuro wekupai mapemiti avo pekugezera motikari pekugezera matai panotengeserwa maruva inzvimbo dzese dzinopirwa mapemiti nekanzuro ndinoda kuti vangabati hamuzivi ende mamusingazivi kuti moonani ezvoleader tinouya tokubetserai tipatsireikurudzirai dzidzisai kuvhota ive nezvitupa tende tinovhotera vagwasira makanyanya tabva ipapo vagwasira ehe tingaonesani zvese izvizvi handiti tine handiti tiuyedzewo kuita indigenization working under the tree but hatikashande pasi pemuti tichiti tikuziva tinawo chibaba chedu anonzi vagwasira tisina panhu pakachenawo pekuti tinokwanisa kuendo chipindo muchizumbu chakachena tikaenda izvezvi munoona mega kuti upenyu here watikurarama uyuapana ya ishu yeteliti yenyu patanga tiripo tanatasiya taigadzisa ndakuisira etengi remvura ndimakana kusina mvura teliti yenyu inoramba ichishanda ichokwadi handiti asi nenyaya yenyu yekusagona kuvhota i zvakabva zvafira ipapo teliti ndakasiya ichishandai bhoho ndakasiya richishanda mvura yanga iripo teleti yanga iripo but ikone zvamusisina mvura reservoir yenyu yatakakuisira iyo hapana mvura yekupinda hapana rugadzira chi matoireti ichokwadi saa tiri kukurudzirai kuti kana muchivhota zivai pekuvhotera movhotera ZANU PF thank you handiti movhotera kansela wenyu vagwasira movhotera purezidendi wedu vaedi munangagwa thank you zvinhu zvedu zvotifambira wowatiri ikoko hamberi nekubatana zvine zvinhu zviri kufamba zvakanaka marodzi ari kugadzirwa handiti mabasa ari kuita se ari kuita achicreateka mukugadzwa kwemarodzi mabasa ari kutomuka mayouth mukuwana zvokuita mukuwanawo kuri kuita maresidenci enyu motoa dzavo dzikuya dzichigezwa muchiwana mari vari kugadzira matai vari kuwana mari marodzi edu taakuita tichiita se tichigadzira nemana marodzi saanaka kuri area kwenyu kunoko ichokwadi saa tongoramba tichisapota chi ndoda kukuudzai ichokwadi ndoda kukutendaiyo futi nemaintenance yamakaita kuti nzvimbo ionekere kutanga kubva kumvura kunyanya kumvura bhozi nzvimbo yedu muno munonetsa mvura but imi makakwanisa kutipa mvura indoda kukutendai water is life my friend ndoda kukutendai shefu I like it and handizivi ndomera nemusoro here kuti ndikuratidza ndiri kutenda chokwadi I like it because you are responsible for your people choro musingazopi vanhu hufu mumba kuti 1111 but chikuru imvura tine chembere mukatu mvura ikashaka machembere aya ada kupukutwa asomudzwa asi imimi you thought of mvura vanhu tikaona mvura pano I want to give you that credit as my elder so, thank you very much thank you in advance for your votes thank you very much thank you comrades for your votes thank you very much ndotenda imi ndotenda imi chef ndokutenda chef